Kusangana kwatikuita zvekare pano paTrari 263. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotina on the notification bell. Uyezve malikes enyu anotibatsira zvikuru, akatikoshera zvakanyanya. Zvinobatsira kuti vanenge vasati vaona this video vanova vachiona. Kusubscribe mahara wotina on the notification bell. Unenge uchibatsirikana nema-updates munguva inotevera. Kana ukasubscribe pathis YouTube channel, I really appreciate you the support yamuri kupa pano pathis YouTube channel. Nyanda nezvemuzuva ranhasi nyaya yakaitika kwaMutare. Mbavha dzinorwadza, kubirwa chinhu chawashandira neziya rako zvinorwadza. Unoona munhu achiti turi chidumbu chake achienda kunobira munhu. Nyanda nezvemuzuva ranhasi ndati yakaitika kwaMutare. Chingoti rest in peace kuna Tawanda Sibanda. Musi wa16 October 2024 pane rori iyo yaifamba mumugwagwa wekwaMutare, asi rori iyi yainge yakagadwa nedzimwe mota, yaiteerirwa nedzimwe mota dzidiki kusanganisira Toyota Ranex yesilver neMark X yesilver, asi mota idzi dzainge dzisina kurejiswa. Pakamiswa rori iyi nemapurisa. Pavakatarisa murori iyi mairatidza kuti mune hembe dzainge dzakambopfekwa dzitsaru neamwe mabhero ainge ari sealed, idzo dzavaifamba nadzo zviri kunzi zvisiri pamutemo. Statement remapurisa Z.R.P police, statement rayo zvaireva kuti hembe idzi dzainge dzakabiwa nemabhero ayo ainge achiri sealed. Mark X AFY 1037 number plate yayo yaityairwa naAdmire Sibanda ndo yaivi kumberi yakatanga kumiswa nemapurisa muroad. Yamiswa, Tawanda Sibanda ari kunzi akabuditsa pfuti. Abuditsa pfuti, akaridzira pfuti iyi, akataridzisa kumapurisa, asi akashuda mota yemapurisa. Izvo zvakazopa kuti mapurisa vatange kurwisana nevanhu ava. Mukurwisana kudaro ndo pakapfurwa Tawanda Sibanda. Tawanda Sibanda akashudwa pahuro akafira ipapo. Tawanda Sibanda anga aine makore 40 years ekuberekwa. Vamwe vaifamba naTawanda Sibanda kutaura kunoku vari mumaoko emapurisa.